Sadaro mdani. Tatadaro kare, tatadaro kare. Yeah? Ukati tatadaro kare. Mukubreka marecords kamdare. Zvakati. Topedza toke ndiri kure yavanhu. Ari muri ngofirwa every week. Munogara mune mariro kamdara. Aiwa inyaya yekuti vanhu vacho pakangofiwa hanzi uyoridze ngoma. Pakangofiwa hanzi uyoridze ngoma saka hapana zvandingambozviita ndopa ndingazodii. Oh right. Oh munozikanwa nembiri yekuridza ngoma. Saka every week mune mutori kumariro. It's obvious because kana ndisitoripo pamariro pacho zvinhu zvacho zvinenge zviri down. Saka kumariro kwato kubaza handiti. Hakusi basa dai kuchibudisa mari zviri nani yangotinakidza chete pasi. Amiite zvekuhaiwa here. Zvekuhaiwa. Mwaiwa kumariro here mudari. Kana vanenge vachingondida but havasida kubudisa chizi. Havasida kubudisa cash mind pamwe. Saka upenyu wacho uramba. Ndikumboti tabatanidza pamwe zvingaita manje upenyu wacho uramba zvandikuda saka. Muda chii? Muda chii? Kuhaiwa kwacho chibudiso rwomari. Oh. Yaka ndiwoshogara usiku hwese uchiridza ngoma uswirira pasina kana ungooneka unzi toonana zvigobuda. Saka mariro amakatarisana pamberi ndapi? Kwamuri kuenda next? Ndinhasi. Nhasi? Mune mariro kupi? Apa machipisa apo. Apa machipisa apo. Ndingatinge nhasi. All right. Because tafuti mama api? Yakumusha manje. Kune gwara mutara wangu. Hey. Saka mune mutori busy. Kapane pakatoipa ka pamawani chaipo kuti tamba. Madesi atiri kuenda pamberi. Atoona manje. Inguva yacho. Plaza ndoza mwedzi wombudzi. Makuva anobva avharwa. Saka rumaisa nenguva. Saka basa rinenge riri shoma. Basa rinenge riri shoma. Kune kustorira basa racho. Bhozi mwedzi wombudzi haurorwe munhu. Haurore munhu. Haurorwe makuva. Hautambukana nyaradzo. Saka zvinenge zvatori down. Ndonguva inokora. Unofanira nguva ine yatiri. Ndonguva inokora marovha. Oh. Free bride, free beer, free accommodation, free my baby, everything is free. Everything. Saka wanarovha risingakore nguva ine nenyongororo. Manje. Apa kumba wangu hatitombowirana namai mufana nayo. Kuenda. Nyaya yekuti every day handisikunyamba ndakadhakwa. Saka izvo havari kuvava. Ndatomusa kuseni muzamukai muriwo. Endai munotsvaga mari munomwada. Vari mudhara musanyebe. Mai mufana vari kwero ndenu. Varipa? Havari kuvava sei? Asi mani vanyowane. Aiwa vacho ivavo. Vacho vadhara ivavo. Ndinofamba katonzira wari ndani motonditumira kana nhamba dzangu nadzo. Ngotifonera bhozi kumba undanza. Usire miri wangu. Pamwana ndokora zvokora zvezve. Ndokora nepai. Izvi ndamutsa useni kunzi Wedzera renyu atoni masikadhi matatu makati zvamakararira chimwe wemukuru. Ine mutumira hwako. Usiku rapidiki. Tora izvi nenguva iyo. Nguva ine yemakuva wematanda manje. Haya, ndopaunotanda vanofana vanorwara vane minyama ndopaunogezwa munyama neomatanda bhozi anoziva kuti unoteketerwa. Okay. Unoteketerwa. Uhu ndo hwasabu. Uhu ndo hwenyu Murehwa Gudo. Uhu ndo anamai wemunhu. Maona manje. Okay. Mune mutori paTyre? Ndiri pama1. Ndiri pama1 kuti kutamba. Saizvi ndatoona kuti ndikaenda kumusha next week. But zvikwereta musisina zvenyu makaclear. Hazi zvikwereta. Saka makuoneka mudhara mama kushayika kamaiziva kuti mune zvipande zvevamwe. Handito zvipande be. Ko mama kutiza amagwanda. Ndingatize zvikwereti chinotiza. Chikwereti hachitize kana wasagara. Kuba kushayika kwamama kuita zvaifamba sei. Mbonyafutitaura. Ndinagara pabhozi handizokunetsa nemunhu kana ndisina mari. Aiwa makazokafa kana ndosaka makubati. Ndinoita chikwereti munhu manje nini. Zvezvikwereti ndakabvumira bhozi. Zvekushaisa mufaro. Saka mazuva makuita zvipi? Hamuchakwereti? Kana hachamakwereta. Kana ndisina handina shama ndogara mumba mangu nemhuri yangu. Zvinokonzeresa? Pinda business zvisina basa. Makambopinda bhizi ani? Tsomusomu mudari? Aiwa kana hanyado. Unyaya paipa inoziva kuti chii? Ini kutaura kwachangu kwagara kunonetsa. But ukakwereta munhu soka tarisira kuti utasi kungochibhadhira munhu nenguva yakakodzera yamune zvamire mawirirano. Saka uchinge watadza kubhadhira munhu zvamawirirano manje hazvizokuda. Handi maizotiza. Ukandikwereta ndokukweretawo ndo zvinoita kuti alive andorova. Zvee ndikakweretwa mini sei ndikazonokweretawo manje iwo zvako mani ndiwakuti tsomutsova asi zvangu ndendisiya kubvunza. Imamite tsomutsoma ende kana makete. Haumbonoona papa pakwe. Kana wazoiwanawo wazofunga kuti ndingandimbonona Comrade ndivape zvinhu zvangu. Right. Tutangire papo. Kana uchinge wakanyarara usingari undipa ndokuita zvinovanika kuti dzipe. Hazvikude. Ever smiling Comrade Gudo. Hamune kutosipagwa ndi?
Hayi zvacho kusasipaka unoda kusipaka unoza munhu unofanira kuzvinakidza kuti paupenyu nyangwe muri kumariro ndikosekerera tikasadaro zvinhu zvacho hazvifani ndikosekerera muri kumariro ukasadaro zvinozofa utonge munhu ane chikwereti futi kusekerera nyaya yekuti ndingori free atona ndozvinodiwa munofanira kugara pamukasekerera unongodza hwesha vari mbogara neapapo munofanira kungogara muchisekerera mudaro handiti zvako zvakandifite makatofitwa nekusekerera saka Gudo hatiri kuzvidzoka waona vai kana wakutsamawo chiko unozvikweretika zvipande munozviwanza mana Parkerson zvinofamba sei basa Parkerson handiti aita sei badhare zvikwereta haina Parkerson pai munhu anombokweretisana naParkerson here mudaro anokwereta Parkerson siyanai naye Parkerson sure achimbosiyana naye hasi kufamba handisika kutombomuona kana ndizoti chichi kuitika anenge aripo anenge ari kwagreshu kuti mvura aiwa mudhara oneka mudhara inzwai munzwika mukuti tuhawa mutorimo muligeracho takatotanga nefirst 11 mudhara mune mutori panumber 2 mudhara Parkerson wake nanhikindeni mosho mwana wakatugwa aiwa haina ndimwe zvakadarezo kuti tara kufamba nesaidi aora mapapesi akaziraite akasiyatsiura vana ava vozero zvokuvatichidza ngoma ka isa maoko akurwadza anotifira amukadaona mamiriza ngoma zvazviri ari kuredza ngoma kuruna unozoti awe akachirwarawo zvesho kwete kurwariswa nekandi kake kakunzi kambwanana oita mutsimba kumukira museseri kuti mbwanana ichoto ita ndimwe umbondiona ndakagara ipapo kana muchana mi mudhara munozongodhiska izvozvo chiro nekuti munozorwa bhavhu mune murimo mukanhu kayakaya andokwamama kutenda ndakubatai muchienda kupi apa ndinenda nguzvikwereti vangu aiwa ndasitaurai kuti ndanjiendachi kuseni kunosvaka ndazishuwa ndinzi ndakunomwa kamukandiko kaikakambwananeka kuseni kuno munozongodhiskaisa nekuti munozongoroorwa kuti masmati makageza fana vari kuzvitadza sei hapana ana uyu madhara aya saka ndiri kutaura kamara tsiurai vana ava unoza ukageza ukamuka ukageza ka odya chikafu uchizoenda zvako ochiwanza dilution ka zvinobva kuti kakadaro akomana kudiluta nefesi akomana chashakirwa nevana kumusha izvo kuya vachidza ngoma maneta neuridza ngoma aiwa zvamukunda izvi handikuonakana kunyaradza vatuve nhasi inyaya yakambwanana ikapa kanetsa akasvipa hadzi nhasi tutenga 2 liters kanhu kake ikambwanana ikapa ukaridzaridza ngoma girazi rako ukaridzaridza ngoma girazi rako chindiudza kuti tinofumatira penyu nemadhakiro anopa Parkerson ayo hapana kwatikuenda hapana ramushani amen hairipo mudhara itai muri kuita ininde chiridza ngoma iwo chiridza hosha hatuchauya ndibatike ikoko mudhara saka isimutiregerera mudhara anogara nemariro mudhara kwe ndindakaura here kuenda kumariro kandadedzwa ndoita sei maisa ndoregera kuenda macho maindikaregera kuenda orati aenda henyu chibai mudhara naizvako ndezvamareva